Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero. Tiri muchirongwa Mike Samba Show. Ndinoziva kuti munoteedza zvirongwa zvedu. Tinokutendai nemacomments enyu amuri kuuya. Tinokutendai nevamunokumbira zvikuru. Isusu tinenge tichivaonawo vanenge vatizunza kuno kuti tipemberere, asi hatigoni kupinda muchikamu ichochi kana tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai ekuti titaudzane pasi rose. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Nedandemutande zvinoendeka. Rambai muchitandadzana nesu mugoona kuti zvinofamba sei. Nhasi ndine chikomana chechidiki. Isu tinongoti regai tikoke vanenge vatizunza. Tinoteedza mabasa evakawanda, asi tinoda kuratidza nyika kuti aiwa, kuZimbabwe variko vane misambo yakasiyana siyana. Ndinovimba kuti tinonzwisisana pamisambo yakasiyana siyana. Imwe inomboita sekudai, imwe yoita sekudaro, imwe imwe yogodaro, saka tinonzwisisana mumitauro mumisambo yakasiyana siyana. Wakadii yako, mwanangu? Ah, mama, ndiripo. Makadiwo? Aiwa, ndinofara zvangu. Ndisati ndapedza hurukuro newe nekwaziso, regai ndimbotarisa vari pachinhengi chedu, vanoda kutaura macomments ava. Regai tivatore, then ndozodzoka pauri. Ari pano ndiElizabeth Nira. Ari kuti, "Makadii amai? Chirongwa ichi chinondikomborera zvekuti. Kuna Julian uyo anogona zvekuti, uye ndafara haana kurasa hunhu nekuenda kumiri. Aiwa, kumiri kwemakungwa ngakurege kuti tyisa kavadiwa vatari nevateereri. Kwakangoitawo sekuno, imwewo nzvimbo. Saka asi zvakanaka kuti munhu arege kurasa hunhu hwake. Ndakuenda pane wechipiri, Takunda Mombe. Wakadii hako, Takunda? Ndinovimba kuti uri kufara. Hanzi, "Makadii, Mama Chisamba? Haa, ini ndinofara. Ini ndinongoda kupa mukoma Julian maruva ake, maflowers ake. Vashoma vanoenda kumhiri kwemakungwa vagodzoka vachinyatsokwenenzvera mutauro wedu. Haa, musavhundutsirwe zvenyu vanenge vaiva muchiona vachiti havachagona kutaura zvekuno. Aiwa, vanenge vachiimavo. Hakuna munhu anomborasa mutauro wake. Saka tinovatenda mukoma Julian vanotaura mutauro wavo. Ndinokutendaiwo imimi nekukurudzira nekuona zvikamu zvatinenge tichiita. Ndakudzoka kwauri zvino. Ehe, tambe tabvunzana mutonhoroka. Ehe, asi kwabviwa kwakadii? Ah, kwabviwa, mama, kwakanaka. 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 Tinotenda chaizvo. Ehe, ndinokuziva semuimbi. Ehe, saka asi ndachida kuti umbondipa nhoroondo yako, nekuti munhu haangofuma amuimbi. Zvechokwadi. Akunombenge kuine zvimwe zvakamboitika pada kuupwere, pada paupenyu hwepakati apa. Zvakafamba sei kwauri? Inini, mama, inini chakaitika ndechekuti ini ndakakurira muZAOGA. Ndakurira muchechi ndemama vangu natete vangu, maelders kuZAOGA. So I still remember ndichiri kumagrade 2, ndanchiri kupraise and worship. I was in praise and worship, chichi ndichitoimba praise and worship. And then I got to grow up. Ngatiite ngakuno kuti tinotaura mutauro wamai. Ei, ah, ndati sorry zvenyu. Ndaona kamama apinda nacho ichi Saka chaKing manje Charles. Saka zvino manje ndabva ndati ndati kurei, bva ndapindawo chi mumastreets, matinoti mughetto. Mughetto. Mughetto Ndapindawo ndokupi muround. manje? Uko kunogara vanhu vakawanda? Munoitika zvakawanda wanda, matinosangana maghetto youths, matinosangana nenhamo nematambudziko. Bva ndaendawo chi mughetto and then bva ndaexperienca life yemughetto, bva ndatorealiza kuti chi, ah, but kutori nevanhu vanenge vachida kutonzwa shoko raMwari through chi, through even maartist, no matter vachiita sei, but vanenge vachida kutonzwa shoko raMwari through music. Saka inini, mama, ndakazongoti chi, ndakazongozvipira kuti, "Mwari, ndoda kuti ndiimbire vanhu ava, ndivasanganise nemi through mhanzi yangu, kuburikidza nemhanzi yangu." Aiwa, ndizvozvo ndo nokuti kuimba kushumira kazvakare. Zvechokwadi, Paunenge uchiimba mama. ipo paya unenge uchishumira vakawanda vachitonzwawo nhingi shoko raMwari. Zvechokwadi. Iwo musambo wako waunoimba unonzi chinoti ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti muimbi nemuimbi ane musambo wake. Yes, Wako zvechokwadi. unonzi iwewe? Inini wangu unonzi Raga. Unonzi Raga? Unonzi Raga. Ehe, asi pawataura nhoroondo yako iyoyo, hauna kutipa zita rako, nokuti vamwe vari kutotarisa manje kuti asi anonzani? Kuti anombonzani. So inini zita rekuzvarwa naro ndinonzi Nigel Zvikomborero Nyagato. And then zita remangoma ndinonzi Bhaga Weraga. Bhagani? Bhaga Weraga, mama. Nokuti takanzwa kuti bhaga bhaga, tikati, "Ah, hamusi kutuka munhu here?" Ehe, tikanzi, "Ah, anotozvida, ndiro zita rake." Aiwa, kana muridzi achirigashira, isi tinobva taritiwo Bhaga. Zvechokwadi, Handiti ndizvozvo ka? Mama, ndizvozvo chaizvo. Saka watanga kuimba, wakatanga rwiyo rwekuti rwakakurakidza kuti ndakugona, nokuti munhu wese ane mviromviro yake. Zvechokwadi, mama. Wakatanga nerwekuti chii? So inini ndakatanga nerimwe rainzi Perimeter, so. Perimeter. Perimeter. Long back, kudhara, pana ndatosangana nemufesi wangu anonzi Yado, so like ndopatakatanga kunyatsoita music zviri zviri serious, patatanga kuita seichibatsirana kuenda kustudio chi. So moment iyoyo ndo yandakasangana neanonzi Blau, pandakagadzira chi Perimeter, ndo pandanga ndanyatso hungry kunyatsoti, "Ah, ndakuda." Oh. Saka apa pawakaimba Perimeter apa, handisati ndaiona iyoyo, ndofunga yakandidarika, nokuti asi dzimwe Iyo ndakadzitarisa. Iyo vanhu vatombonyanye kuiziva Iyoyo zvayo, yekuti mama, Perimeter, wakanga uri kutaura nezvei? Ndaitaura nezvekwatabva. Nezvenetsere kana kuti? Like ndaitaura kuti nezvekwatabva, like ndaiti perimeter tafamba makilomita, kuti perimeter tafamba chi makilomita, like kuti kuti mukatarisa zviende kwatabva, ah, tafamba mamaira. Ah, ndizvozvo, aiwa. Ah, ndiri kuzviona, asi musambo hausati wandiudza, wataura wako kuti unonzi? Ndati unonzi Raga, mama. Unonzi Raga. Unonzi Raga. Kune vamwe vanombouita here, kana kuti ndiwe chete? Iyi, mama, iyi inoitwa neni chete, inonzi Raga iyi, mama. Wakaifunga sei? Iyi inonzi Raga, mama, ndakangoifunga. Wakairota here? Handina kuirota, mama. Iyi ndakango, zvinozongoti, mama, zvinenge zviri muropa, ndakango Izvozvo, semwana waelder akakura achinzwa vanhu achinzwa, vachiimba, vachiita sei. Ndoziva kuti ikoko kumachechi uku, Mama. dzimwe nguva kana munhu achida kupinda kumumhanzo, havanyatsonzwisisa, havanyatsonzwisisa. Zvino iwewe semwana wevatungamiri vekereke, hazvina kunetsa here kuti waita sarudzo yekuti wakuda kuenda kunoimba? Hazvina kunetsa here? Wakaona ritsugiro rwakakwana here rwekubva rwanzi, "Aiwa, mhanya unoita"? Pekutanga zvapo tsigiro yanga isipo zvekudaro, asi vabereki vangu havanhu vanosapota zvekuti vakapedzisira vangoita sei, vandinzwisisa, vakati, "Ah, take your path and famba nenzira yako." Aiwa, tinovatenda vadiwa tariri, ndo vabereki vatinofarira kaisi, vanokurudzira chipo chiri mumwana, nokuti kana vabereki vachikurudzira, zvinoreva kuti chadiridzirwa, handiti ka? Zvechokwadi, zvechokwadi, mama. Rwiyo rwako rwandakatanga kuona runonzi Mvura. Wakauya sei? Wakarufunga sei nekuzovaka kwawakaita? Chiona vanhu vakanyura mvura, ndakaona futi bhuku rimwe rinenge rechitendero rakanyura mvura. Imbozvisanangura tinzwe. So apapa Mvura yangori munamato. Pane nguva imwe, so I still remember, ukatarisa madays akabuda Mvura, ndongoti chi mvura yanga ane nguva ichitoita kunge isiri kunaya, saka Asi ininiwo unonyara, ndiri kuona kuruma chigunwe. Unonyara here? Aiwa, kana handinyare. Handinyare, mama. Ini handisi kunyara. Handinyare. Saka manje panguva iyoyo manje, panguva iyoyo manje, ha, ndakangogaya mupfungwa mangu kuti, ah, but nhai Mwari, nana vanhu vanoenda kumakomo vese ava, nevanhu Hanzi kumakomo vanonamata, vari nevanhu kunoitei? Vari kunoitei vanoshumira, vari kumakomo? kunonamata, vari kunonamata, Wokumakomo. vachinamatira Zimbabwe, Mwari, nevanhu vese vanoswera vachinamata muZimbabwe, tobva tazongonzi tachuza kurohwa kuchuzwa kunzi tisu torohwa nedrought. Ndakangozvifungawo that way, ndikabva ndatongonyora song inonzi Mvura, ndichirova munamato wekuti, "Mwari, naisai mvura." Asi yakazonaya? Ah, yakanaya zvayo. Ndizvozvo, kuti munamato une simba. Makorokoto. Plus I believe nekuti kunewo vanga variko futi vainamatawo minamato yedu ipapo yakasangana. Ndizvozvo, munamato wadiwa tariri une simba, zvinongoda kuzvidayira chete. Zvechokwadi, Kana mama. tikanamatira mvura, kana tikanamatira chii, Musiki vanoziva zvatinenge tichichemera. Zvechokwadi. Ehe, ndakazoona imwe inonzi Pengeleke. Pengeleke iyi mutauro mumwe wemitauro yedu here, kana kuti kamwe kamutauro kawakangopinza kuti zvinakidze? Ha, uyu mutauro wandakangopinzawo kuti runakidze. Tori chidictionary remagevha, mama. So pengelenge kufara. Magevha ndoapi ai manje? Magevha manje, mama, ndo vaiva mama vanonamata, at the same time vachitsvaga mari, vachitora mari. Zvino vanenge vachibaka? Aiwa, kwete kuba, mama. Aiwa, kwete. Vanoitora pai manje? Aiwa, kuba, aiwa. Oh, Magevha havabe nhaika? Aiwa, vabe, mama. Aiwa, hakuna gevha rinoba. Oh, nhaika. Magevha ese ka, kana uchiba ka, siya kuba. Kuba hachisi chigevha, handiti ka? Ngatishandei. Ndizvozvo, mashoko akanaka mukupiwa nabhaga ikurudziro kuti aiwa, mari inotoshandirwa, upenyu hunotoshandirwa, haungouya chete. Ndakaona pavhidhiyo pako, ndakaona paine zvinyau kana kuti zvigure zvaitambawo ipapo, panga paine vanhu, ndopa paine mbudzi naika dzakapfekedzwa majuzi here, dzatonowa here mbudzi? Papa, mama, toita kuti tifadzewo maziso chi evanoona zvibudo, ndo ratinoti art, mama. Ndizvo. Mama. Zvino mbudzi mune maiudza sei kuti idzikame? Haizokutizai here mbudzi? Ba, inogona Yaitarisa kunetsa zvakanaka. zvayo. Ndakaiona makaishongedza zvakanaka kwazvo. Ah, nekuzonakisa kwengoma, mama, inodzikama, inodzikama. Saka papengeleke apa, ndoziva kuti kana muchiimba kana kuti muchinyora nziyo idzi, panenge paine kadzidziso karipo, kana kuti kufadza vanhu, kana kuti paine kadzidziso. Iwewe yako Pengeleke yanga iri yeiyi? Ndeyekufadza, ndeyekudzidzisa, ndeyekuita sei? Nokuti zvinaya zvakasiyana siyana. Ini yangu yanga iri pakuti maghetto youths ngatifare stereki, asi ngatisapfurire. Ndo yanga iri. Kufara, kufara. Uri kutaura mashoko akanaka stereki, Bhaka, mashoko echenjedzo ekuti ngatifarei, ngasi ngatiregei kupfuurira. Iwe unofunga kuti munhu akapfuurira anenge anyanyoita sei? Anenge akujamba masipika, anenge Munhu akuita sei? akapfuurira mukufara umo, mama, mazuva ano mukufara vamwe vari kuzosangana nemadrugs. Saka mukufara umo, ndikutaura kuti maghetto youths, mukufara ngatisiyanei nemadrugs. Mukufara ngatifarei, asi ngatizive pekugumira. Ndizvozvo, wataura mashoko chaizvo. Ende mubvunzo iwo wemadrugs nanga ndichazobvunza, asi ndafara kuti wega wausumudza ukati aiwa, vana vechidiki ngavaregedze, kunyange vakuru vadiwa tari nevateereri. Isi tinongoti munhu wese, zviri kutaurwa nabhaga pano zvakanaka, kuti ngatisiyanei nenyaya yemadrugs. Zvechokwadi. Pfungwa dzine vamwe vanhu ndedzekuti vanoimba ava basa ravo rakareba, basa ravo nderekushanda usiku, dzimwe nguva munzvimbo dzakarema, saka vanoda kutanga vamboshandisa madrugs. Ndizvechokwadi here kuti madrugs anogona kupomba munhu? Ha, chinogona chiita kunge chokwadi, asi believe me, nekufamba kwenguva unenge uchiparadzika, unenge uchiparadzika, unogona kutopedzisira watokanganwa kwauri kuenda nekwawabva chaiko chaiko. Kana kutotaura nemasvosve. Kana kutopedzisira wakanganwa kuti umbori hani. Ndizvozvo, mashoko akanaka zvikuru sei achitaurwa nevechidiki vanoita basa rokufadza vanhu. Ndo chenjedzo dzatinenge tichida idzodzo kuti tinzwe. Ndakaenderera mberi ndichitsvaga, ndichiona kuti unoita sei. Ndakaona imwe yekunzi Nyarara. Kwanga kwataurwa iko naibhaga? Saka inonzi Nyarara, mama. Nyarara ndaingoimba makuriro andakaita, plus ndaitry kuudza vanhu kuti nometa zvinhu zvikaoma sei, chero zvikanzi zvinhu zvaoma sei, as long as munhu ukanamata, zvinoita sei, zvinoita. Uchiri kuenda kuchechi here, mwanangu? Inini Ndanzwa kuti wakakudzwa zvakanaka kuimba yemaelders, and kana mutauro wako wakanaka, uri kukurudzira kunamata, kuita sei. Iwe uchiri kunamata here, kana kuti unoenda here kuchechi? Inini, mama, kutaura chokwadi, ini ndinonamatira padheni, mama. Ndinowanzonamata zvangu mumba everyday, asi chandakadzidza kunamata everyday makuseni ndisati ndakwesha mazino, ndisati ndaita anything. Ndizvozvo chaizvo. Kunyange shoko raMwari rinokurudzira kuti kutanga Mwari. Ndizvozvo chaizvo. Vadiwa tarirei, mukomana ari kutaura kuti aiwa, ini ndinonamata. Vamwe vangangofunga kuti kana waenda pachidziro chinonzi chechi kandiko kunamata. Pauri ipapo, nekuti handiti munhu anonzi itemberi yaMwari? Unenge utori muchechi yako. Yakakwana, izere vasande, izere ngirozi. Saka pauri ipapo ukangotanga kunamata, unenge usiri wega, munenge makawanda. Zvivimbiso zvemubhaibheri zvinotaura zvakare kuti pane vaviri kana matatu, ini ndiripo, handitika? Ndiri kuona kuti wakarova zvega apa, wakachena apa. Staira yako ndeyako wega, handisanamboiona yakadai zvisoi. Munozvifambisa sei? Munozvisarudza sei? Imbatya dzebasa here, kana kuti imbatya dzekungoti, kana kuti wai uzondivhundutsa panapa? Saka mama, inini ndinowanzopfekedzwa neanonzi Scott. So anonzi Scott Streetwear. Inini ndinowanzoshanda nemadesigner, so iye anonzi Scott ndiye anowanzondipfekedza. But iyi zvayo iyi ndakaigadzirirwa nemumwe mufesi wangu wegweru, so ndazongokanganwa zvangu zita. Ndati mufesi wangu, sorry, ndatibva zita, ndakanganwa zita, mama. Aiwa, vadiwa vatariri, tarisai kakashongero kakaitwa nabhaga. Toziva kuti pane akazviita. Ngaatiridziroka agotifonerawo kana kutinyorera kana kutitumira WhatsApp, nekuti wakamuitira zvakanaka. Zvakanaka fani, nekuti kareko vanhu vanoimba, vanhu vaiti, haa, kana muda kuziva vanoimba, tasai tsvina. Zvino iye zvino kana maakuita makashambidzika, nekuti kuimba ibasa. Ungati kudiiwo kumaghetto youths vanofunga kuti kuimba harisi basa? Nekuti ongororo yetsvakidzo yatakaita, vamwe vaiti, ah, zvekuimba izvi hazvinyatsodi. Iwe ungati kudini? Ibasa here rekuti baba vanonzi vaenda kubasa, zviri kuita upenyu? Imbotaura pamusoro peuimbi tinzwi. Kuimba, chandangotaura maghetto youths kuti kuimba Maghetto youths nevamwe vese, nokuti ukangoudza maghetto youths ko vamwe havazorit. Munhu wese, kuimba ibasa, asi rinoda kuti ushande nemwoyo wese, urambe une shungu, uchitongoritora sebasa, uchiritora semunhu anomuka na8 achitoenda kubasa, achidzoka manheru. Mashoko makukutu echenjedzo, mwanangu. Rese basa rinoda kupunyaira. Hanzi apunyaira hashaye musodzi. Rese basa rinoda kushingaira. Rese basa rinoda kunyatsozvipira kuti ndiri kuita basa. Ndinoona mavideos ako akawanda, unenge uine vamwe, panenge paine vamwe vanhu vanenge vakakukomba kana kuti vanenge vachiita vari muvhidhiyo imomo newe. Sei uchitsvaga vamwe vanhu? Zvinobatsirei? Zvinodzidzisei? Zvinoitei panziyo dzaunenge uchitsika, uchitsikisa? Zvinobatsira kusangana nekuzivana, plus vamwe mama, vamwe vacho vanenge vari ndo vanofamba nabhaga. Ndizvozvo chaizvo. Ndiwo ushamwari hwakanaka, ushamwari hwekuti munofamba mese, ushamwari hwekuti munoimba mese. Rag, handiti? Rag. Rag. Ndaitaura, ndaidudza zvakanaka? Ndizvo chaizvo. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, ndinotenda. Ndakaona uchiimba Jerusalem. Wanga wafungei pawakaimba? Pajerusalema, mama? Right, Jerusalema ndaingotraya kuti tinogona kusangana nezvese zvigoitika chichichi, asi tinozongosangana chi kuJerusalema. Ndizvozvo. Aiwa, nekuti Jerusarema musha mukuru. Ndakaona ndipo pawakanga uchiimba kuti apa vanhu vananga vakudonhedza muchinjikwa kapa varemerwa. E, varemerwa. Vane muchinjikwa. Kana taakuti warema, unenge waita semunhu kana akanzi muchinjikwa wake wamuremera, unenge uchida kududzira kuti? Muchinjikwa kurema, mama, kuti zvafanana nekuti wapuwa chipo naMwari, ukasaita iwewe kuti ukwanise, kuchipuwa kwacho ka unenge wachipuwa kuti uchipeche. Kuvanhu ukasakwanisa kuchishandisa, chinokuremera. Ndizvozvo chaizvo. Ndiwo Mashoko kudonhedza muchinjikwa, ende chinotozokosta vanhu vakawanda vaifanira kunge vachibatsirikana kuburikidza nemuchinjikwa wakatakura. Mashoko akanaka ari kutaurwa nemuimbi wedu Bhaga, kuti kana muchinge mapiwa chipo chenyu, kana vanoimba vaya, kana vanodzana vaya, kana vanoita chimwe chinhu, musadade nezvipo. Hazvisi zvenyu, hazvisi zvedu, ndezvaMwari. Ngazviropafadze vamwe, ngazvifadze vamwe, ngazvikomborere vamwe. Zvino vamwe vanobva vatonzi, kana vakanzi muchechi tishaurirewo izwi rwiyo, wato, "Ah, ndakashoshoma, ndine flu." Handina Bhaga, hazvisi zvenyu izvi, ndezvaMwari. Itai izvozvo kuti vanhu vedu vafare. Chokwadi ichocho. Asi panziyo dzako ndiri kuona kuti uri kusanganisa kunge chitendero nenyika. Ndakaona paine Nhemamusasa. Sei uchifunga kuti zvakanaka kubatanidza nziyo dzechitendero nenziyo dzenyika? Ini chandakaona, mama, ndechekuti hatese ka takangofanana, ende tese tofanira kunge tichingonamata. Saka ndida kungotraya kuendesa meseji yaMwari pane song yevanhu kune zvenyika nefuti kune zvechi Nezvechitendero. Kune zvechitendero, kuti vese vasangane. Ndizvozvo. Ndinoda kuti vanhu vese vava mama vapedzisire vachi Vari vamwe chete. Vave vamwe chete. Uri kuita mabasa akanaka chaizvo, nekuti vanhu vakakamurana kuti uko kune vamwe, uko kune kune vamwe, vamwe. Zvinoita kunge tisinganzwanani. Apa tese Asi tiri vanhu vaMwari. kana vachinge vari vanhu vasanganiswa, kuti vanombonzwana Nhemamusasa, vombonzwa idzi, aiwa, zvinonyatsovaitira zvakanaka chaizvo. Ichokwadi ichocho. Ehe, ndinoziva kuti kana tichitaura mutsika nemagariro, dzimwe nguva tinotaura sekudimikira, dzimwe nguva tinobva nekuseri. Wakaimba pamusoro pesango. Chii chakakupa kufunga sango? Sango? Iwe uchigara mutaundi, muguta, muguta. Ah, ndaingotaura kuti tese zvechokwadi chokwadi chaizvo chaizvo hatinge tiri musango, because mune nyoka dzinoruma, mune mapere, mune shumba. Saka titongori chi musango. Saka ticharumwa here? Aiwa, chinongodiwa kungwarira chete. At least ukaziva kuti boss, kana uri musango ka, unofanira kunge uchiita sei, uchingwarira, unofanira kugara uri alert. Famba wakachenjera. Kufamba wakachenjera. Ndizvozvo, mukoma vari kufananidza nyika nesango, kuti munowanikwa zvakawanda: mhuka dzinoruma, mhuka dzinodyiwa, mhuka dzisina zvadzinotiita, shiri, chii. Munzizi mune hove nezvinodini, zvimwe zvinonanaira, zvimwe zvinofamba. Asi hanzi unongofanira kufamba wakachama, kufamba wakatarira kuti uri Wakachenjera. kuita sei, wakachenjera uchifamba. Ehe, iwewe unoimba, ndinoziva kuti une nziyo dzako dzakawanda dzaunoimba. Munhu kana aine nziyo dzake, kazhinji haunyatsoziva. Kana ini zvandiri pano, noti vanhu vanoti, "Ah, purogiramu yakakufadzai chaizvo ndeipi?" Dzese dzakandifadza. Saka inini ndichada kuti ka umbondiimbira. Ukarega kundiimbira, ndingasaita mezi here? Eka, ndeida kumbonzwa kuimba kwako, voice rako, umborova one stanza yeimwe nziyo yaunoda. Yandinoda? Ehe. Alright baba, mirai ndikuimbire. Ehe, ndoya uri kwenyera musoro manje, kwakaipa manje, kwakaipa. Ehe. Jerusalema, Jerusalema, tese tiri muJerusalema, Jerusalema. Yeah, so ini ndotya kandifira pamuchinjikwa. E baby, sorry, ndenge ndiri busy ka, handiterere kozimi hamundinzwika. E rudo harumboli zvekumanikidza. Ghetto, pindirai Jesu, minamato, pindurai Jesu, handife ndaendarisesi ya ndina Jesu. Saka sisi waiwari koma waiwari, cause Mwari yavadhakwi. No man no cry, yeah, tese tiri pau cry. Unoimba zvakanaka kwazvo, unoimba zvakanaka. Ndaona wabata izvo, wabata izvo, wabata izvo, asi ndanzwa uchitaura rimwe shoko rakanaka rekuti vadiwa vatariri nevateereri, ndofunga varinzwa kuti rudo harumanikidzirwe. Zvechokwadi. Rudo Mama. harudi kuma. Sei uchifunga kuti rudo harudi kumanikidzwa? Iwe, kune vanomanikidzira rudo here? Ko kana warimanikidza, warimanikidza sei ruchida vanhu vaviri? Mawaniwayo, mama, mawaniwayo. Haridi Mawani, kumanikidza rudo. Ah, ukaita rekumanikidza, mangwana unochema. Unenge waita sei manje paunenge uchimanikidza rudo apa? Ndoti chii? Akataura. Ndoti chii? Murere nyatsoexplaina, mama. Ah, pandiri kuti rudo haridi kumanikidza, mama, zvafanana nekuti waona vanhu vakawanda vanogona kuona kuti havasi kudiwa, asi vobva vamanikidzira kudiwa. Kudiwa. Asi munhu paunongoona kuti haudiwe, ndopaunofanira kukasika waita sei? Watama. Watama, ingave shamwari kana kuti chii. Kana Unofanira kudiwa diwaka. Exactly, kwese. Zvino ukatama pashamwari, ungaite shamwari here? Auite. Dzakawanda eh? Aiwa, asi ukaona wakuita zvekumanikidzira ushamwari hwacho, ushamwari hwacho, asi usina kumanikidzira, ushamwari kwawo. Ushamwari kwawo, mama. Aiwa, tinozvitenda, aiwa, tinozvitenda. Mashoko akanaka. Ndosaka ndichiti munoimba zvine udzami. Ndechokwadi. Munoimba zvinotandadza vanhu. Vanhu vakawanda vanenge vachinzwa mazwi enyu vari mudzimota, vari mudzimba, vari munharaunda. Mumwe mubvunzo wangu wandingatore sewekupedzisera ndewekuti mazuva ano uri kuona kune social media. Social media ndinogara ifananidza nebanga ranyemwe rinocheka kuviri, kwakanaka nekwakashata. Iwe unofungei nesocial media? Chimbotudza kwayakanakira nekwayakaipira. Chandakaona, social media kazhinji ka kwatiri zvedu vanhu vanoita zvemhanzi, yakanakira pakuti tinogona kuishandisa zvedu kuita sei, kumaketa music yedu, like tongoti matools. Asi manje social media, hazvisi zvese zvepasocial media zvatinofanira kuteerera vanhu. So Sezvipi? Ah, zvimwe zvinhu zvisingorina basa pasocial media. Kunofungei nevana pasocial media? And social media, pane imwe content inenge iri pasocial media yekuti kana mwana wako chaiyo chaiyo kuti akwanise kunge achiona zvinhu zvakadaro, zvinoita sei, zvinodisturba. So I think social media ka, kuvana vechidiki havafaniri kunge vachinyanya kupuwa chi access to social media sterek, because ramangwana ravo, ah, I think because zviripo zvinodhanganyisa chi, zvinodhanganyisa brain. Isi tinongoramba tichiti chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Mashoko makukutu ari kutaurwa nabhaga kuti zvimwe zvinokanganisa, ngatiendei kune zvinobatsira. Iwewe nhasi semukokwa mukuru ari pachikuva chemhemberero, ungade kupeta chirongwa uchiti kudii kunyika? Nekuti kana tigere, kana takagara pano, tiri panyika yese, kwete Zimbabwe chete. Iwe unoda kuti kudii kunyika? Inini ndinoda kungoti magevha ese nemagevhakadzi, look forward to more music. Mhanzi yakawandisa. Ende magevha ese nemagevhakadzi, ngatisakangane kunamata tisati takwesha mazino. Neukwesha mazino waiyi waitsimbidzira stereki yaikwesha mazino. Indawo kumiramira pamazino kutya mavende kana kuti? Aiwa, mama, uda kuti vanhu vasakanganwe kuti before vakwesha mazino ka, vanongofanira kutanga vanamata. Awataura zvakanaka. Kwanzi musakanganwa kukwesha mazino, nekuti imo mukanwa macho munozokandawo futi. Munozokanda futi. Saka Ka. ari kukuyai muchidzaiwo kuti musati makwesha mazino, nekuti mazino anoda kukweshwa kakawanda. Muchimukawo, pamunoswerawo, pamunonorarawo. Vadiwa tariri, munoona kana toita zvinoendeka, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi regai tipowo kutenda kune vakatigadzirira musha watakagara pano, waMambo Space Creatives, vakatigadzirira musha iwowo. Tinotenda zvakare Dande Mutande inotipa masaisai yekuti tigone kutaura nepasi rose. Nedande mutande zvaendeka ka. Mai Chisamba Show is powered by Dande Mutande. Ndambotaura kuti chiringazuva chedu chiya. Chabva chatsvuka chikakwata. Ndino wenyu Dr Rebecca Chisamba. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo.